geva netsotsi Emerson uri geva takatumira mbavha geva matsotsi hurumende yembavha. Saka maZimbabwe ngatibatanei. Kuvakwa kwenyika hakuitwe kana iwe uchizviti chingwa ichi ndechako chewega, watenga rofu rechingwa kuda kuridya rose uri one. Chingwa chinochekwa maslice mopa vamwe modya mose, mumwe okwanawo. Uri chicreature yaMwari, uri chisikwa chaMwari, uri chisikwa chevadzimu. Saka haikuna kuva neumbimbi ndoga, nekuti umbimbi ndoga uchanokukuvadzisa uchida kuzviita a special Zimbabwean. Hakuna special Zimbabwean, we are all equal. Wakangoona chete masense. Man is a dead thing. Mari chinhu chakafa, asi iwe hauzivi kuti chinhu chandinoda ichi chinhu chakafa. Chakakosha panyika pano rudo. Wakaonzerwa naMwari kuzoita zvakanaka, kuzoita rudo nevadzimu vako. Havana kuuya kuti uitire vamwe vanhu utsinye. Havana kuuya kuti iwe utenge imba ya 160 million vamwe vanhu vasina chokudya. Haisi blessing. Hakuna mablessings akadaro. That's evil. Usazvinyepera kuti hanzi munhu abhirioneya akaropafadzwa. Hakuna bhirioneya akaropafadzwa. Munhu akutoshandiswa nemabasa akaipa epasi pano ari evil. Mabasa akaipa ari pasi pano ari evil anosanganisira kuuraya nevanhu nenzara. Kuuraya vanhu nenzara ndo evil wakapfurikidza kudarika zvinhu zvose panyika. Nokuti munhu anga akasikwa naMwari achidya aine muromo, aine outlet, munhu anoenda kutoilet. Saka iwe wonzi wachuzwa kuti ulide vanhu, wotora chikafu chevanhu ivavo wonotenga 160 imba ye 160 million, wotoposta kutozviti ndiri billionaire rakaropafadzwa. naMwari aropafadze iwewe. Une shuwa iwe kuti Mwari ari kutokuropafadza, the real God from heaven akasika denga nenyika nezvose, ari kuropafadza iwewe. Vanhu vachitarisa zvinobuda pana great men, pane reality, pane chokwadi chinorwadza chinobuda pana great men. Ukatarisa mavhidhiyo anobuda aya, vanhu vakawanda hataitomboziva kuti muZimbabwe mune zvirema zvakawanda kudaro, ende zvinotambudzika, zvinorarama upenyu hunosiririsa, zvimwe zvinofamba nematumbu, zvimwe zvinofamba negumbo 1. Tinenge tichizviona. Then pova nemunhu anozviti is a blessed man, ari unotenga 160 imba ya 160 million Cape Town, is a billionaire akaropafadzwa naMwari. Varume, Mwari chaiye, the real God. Inri n'anga, asi muri kunzwa kuti ndinotoziva kuti kuna Mwari chaiye. Saka musanyengedzwe vazukuru, zvinhu zvamuri kuona panyika pano zvichapera zvizhinji zvacho. Rimwe zuva muchawana rugare rwenyu neruponiso muri munyika yenyu yekwamwari. Musanyanye kuvhiringwa nesocial media, ende zvinotirwadza tichikuonai muchinoisa macomments edzimba idzodzo, muchitovati vanhu vemazuva, muchiti zvinovengwa nemuroyi. Muzukuru, unoona ngopinda muaccident nedzimwe macomments amunoisa anenge achionekwa naMwari. Musachive zvinhu zvekwasatani, nekuti ndezvekwasatani. Imari yaifanira kufidha iwewe, imari yaifanira kufidha chembere iri pakariba isina makumbo, iri kushaya chokudya. Imari yaifanira kubatsira munhu ari paMount Darwin, bofu risiri kuona risina chokudya. Imari yaifanira kubatsira vanhu vakawanda vari kushaya chokudya. Pane vana vakabuditswa about 3-4 pane imwe vhidhiyo vachinzi vana ava vanogara upenyu hunosiririsa, chekutonzi vanzi vadya zvinovatorera kana 3-4 days kuti vanzi vaisa kamwe kano muromo kavanenge vapiwa muraini. Saka then mumwe munhu tova neproud kuti ndatenga imba ya 160. Vanhu maZimbabwe motonokomenda ufunge muchitoti zvinovengwa nemuroyi izvi, mukuru wemazuva adadisa. Mufunge ka, musadaro maZimbabwe imwe. Zvinhu zvamunoita zvinorwadzisa mwoyo yaMwari, hazvirwadzise mwoyo yedu. But Mwari anenge achikuonai kuti nemuwo mune udyire. Zvinhu zvamuri kutonyatsoziva kuti zvinhu izvi ndo mari yabiwa, ndo mari yaondongwa nyika. Motonokomenda, dai muri maZimbabwe kwamwari, maitonoriportera mapeji ese iwawo evanhu ivavo kuti Phil Zuckerberg, the report, vanhu vese vatozingwa mumedia, nokuti vari kuramba vachitomaketa weevil
kuti yes takubirai 60 tanda anotenga imba kune mari yatakakudyirai gold renyu yaifanira kuvaka chipatara. Imi motonokomenda maZimbabweans kuti yes mukuru wemazuva, mazuva ani api? Mazuva ndeekuonekwa vanhu vachidya vachiguta vari muZimbabwe vasinganotemwe kune imwe nyika. Tarisa vanhu vari kunofa musi wa30 havana hama. Pane munhu atori nemwana wake wari kuSouth, atoti mwana wangu wari kuSouth Africa, but mwana uyu ari kutozonotemwa musi wa30 nedemo kana nesimbi mumusoro. Pedzezvo imaZimbabwe munokomenda muchirumbidza vanhu ivavo. Mwari akuitirei zvakanaka maZimbabweans mupfungwa nemumwoyo. Zvamunoita zvinotirwadzisa mwoyo dzedu nekuti tinenge tichiona kuti munobatsirika sei kana Mwari achida kukubatsirai, kana muchinonopurudzirira vanhu vari kukuitirai chivi chamuri kuona, asi chivi chekuti hanzi unoita kuudzwa kun'anga kana kuti utorwa nasekuru Tembo nekwamadzibaba. Iwo hauzvizivi here kuti imari yamuri kubirwa kuti isusu titambudzike vanhu venyika? Hauzvizivi here pauri ipapo? Saka chaunonokomenda paposti yaWikinero uchimuti mukuru wemazuva, mazuva api? Mazuva ani? Vanhu vaapaitwa tumotaitwa vangani? MuZimbabwe mune vanhu vangani vari kurara nenzara? Ito tumotaitwa dai mari yacho yakaiswa pamwe chete haisingadai tine chipatara chinonyatsooneka chekuti munhu anosvika. Vanhu vese vatiri kuruza inyaya yekushayikwa kwemapiritsi. Ukanzwanzi amai vako vafa, atete vako vafa, ambuya vako vafa muZimbabwe, hapana kwashayikwa mapiritsi, kwashayikwa mushonga. Vanhu vari kufa nekushayikwa kwemushonga. Chipatara chacho hapana. Izvokuti hanzi varinofeta parinyatwa kaklinika haisi hospital. Inofanira kutopwanywa. Panofanira kuvakwa chipatara rinobva ipo paika rotora Avondale yose, mashops ese Avondale kwese kune South African Embassy, rodzoka kunosvika kuPrince Edward, then rosumudzwa rakaenda mudenga, ndo inonzi hospital. Kasimokoro haisi hospital parinyacho nyangwanzi varinovheta chipo. Kasimokoro kabhawa kechipatara hachisi chipatara icho. Saka maZimbabwe musangonyina muchingoteerera zvinhu zvamuri kuona kuti muri kushandiswa munhu muchidyirwa. Haana mari ainayo Wikine, imari yenyu yeZimbabwe yaifanira kuvaka zvipatara, ndo yaari kukuvhairirai nayo muchinomurumbidza. Imari yenyu yako iwe neni. Saka muri kutirwadzisa kana muchinonoisa makoments ikoko. Tinoda maZimbabwe akachangamuka, tinoda vanhu vanobatsirika. Zvino South Africa zvaya zvamaakuzingwa, muchanoita sei? Muchanoramba muchivarumbidza, muchinoisa makoments, muchinoisa mafollowers, vachitobhadharwa dzimwe mari nemafacebook nekuda kwenyu. Muri kunovasapota musoro pekunge vakubirai. Saka nhasi vanhu vaakupondwa. Apari nhasi zvichiri right. Rega musi wa30 ndo pamuchaona kuti vanhu vamunosapota avo vane utsinye. Pachatanga kupondwa vanhu Durban, Joburg, Kaelich, Cape Town, Danune, Robertson, Hermanus, George, kupondwa kwevanhu Gebeka, Port Elizabeth, inzvimbo dzichapondwa vanhu idzodzo. KwaZulu Natal, Phoenix, kwese kumaIndia kuchange kuine basa kuDurban, kuchange kuine crash Dini Zulu, kwese kuzasi kuita kuenda kukunguni